vasingaoneki nhasi tachenesa pane 26 years vanhu vakutongopuwa kunzi chiende unogara nokuti uri mwana wokutungamirira tikatonga nyika tichidaro hatidi hakuna kwatinoenda nokuti zvakuchirwa kutoti paipo vanenge vachiti nyika inovakwa nemwene wayo vanenge vachitonyeba nokuti inini ndagobora minda uko vakuchiti vanhu vaonda vachiuya vachidyawo uchinomukaka takatasa nhasi uno vaisa zvinhu zvangu parodhi panapa mombe dzangu dziri koko mbudzi dzangu dziri koko handika saka kana vachindisumudza panapa izvo zvese zvasara vada zvitezei muri Zimbabwe tauya kuno kuMazowe mushure munge tanzwa guwa rekuti kune vanhu vari mumugwagwa pedyo nechikoro chamai Mugabe. Tasvika kuno tiri kunzwa kuti vanhu vakaungana panapa vabviswa muArnold Farm number 10 asi panapa takabata court order HC 2513/17 yakapa vanhu ava chinzvimbo chekuti vange vachigara muArnold Farm. Iri court order yakapiwa musi 2 October 2024. Nhasi uno tiri muna November 2025, a year later ne 1 month pamusoro vanhu vakanga vapiwa order iyi neHigh Court vaburitswa vari pano panze. Regai tinzwe kuti zvikonzero ndezvipi zvaitwa kuti vaburitswe muArnold Farm vachiuya pamwechete nevana vari kumusana vacheche vachiri kuyamwa mukaka vasiwe panze pachena pakadai mumugwagwa weMazowe pahighway kuti sei vasvitswa pari zvino panzvimbo yatiri panapa nhasi. Regai tinzwe nyaya dzisere. Masvika sei panapa amai? Kusvika kwataita panapa nezuro tatisipo tiri kumagadheni tiri kupi kwakauya mota dzemapurisa neUD yaiswa zvinhu isu tisipo takangozonza kuti uyai vanhu vakupaza kunoku zvinhu zvakutotiwa zvichiende wasiwa kurodhi tikati zvakuendeswa kurodhi tiri kusvika aiwa vanhu vato zvimwe zvatiwa mota zvakutouya kokuturiwa kuno kuburutsiwa kwazviri kuitiwa havasi kuburutsa zvakanaka vari kuita zvokurasha saka moti tiri kunzvimbo ipi tiri muno muZimbabwe here kana kuti tiri kune dzimwe nzvimbo kana tichishungurudzana zvakadai ende kuuya kwavakaita kungouya vachifenza vachiisa mawaya vachitenderedza mumwe nomwe ploti yake achiisa waya uyu ploti yake achiisa waya uyu ploti yake achiisa waya kana ubudisi wamomo vanenge vakuuya nefuti magadhi nefuti kurumidzai kubuda kurumidzai nzvimbo yaakuru pai nzvimbo yavakuru haisi nzvimbo yavarombo pamuvokumusoroka ivo vana mahadhi vacho ivavo ndo vakuruka ndo vatiri kungonza mazita acho kuti iyi nzvimbo yanhingi iyi nzvimbo yanhingi isusu hatina nzvimbo asi tiri vanhu vatema tine vabereki vakahwa hondowo ende kuvhota tichifarira kuti hatisi kubudisa nyika yedu kuti itongiwe navachena tiri kufara kuti vatema tega tega yaiti vhote ende umu makaita mavhoti akawanda chero vakaita mamwe mabhokisi vhoti yemumu yanga yakakwira kudarika mamwe mabhokisi tichifara tichiti tiri kugara munzvimbo medu nhasi paibudai muende amene pamwe toenda kunze kwenyika pamwe ndo kwatiri kunogara koko ngavachiuya nendege vachiuya vachinotitura koko tingati muri kuti mumwe ari kufenza apa mumwe achifenza saka vanhu vangane vatora vagovana Arnold Farm sokuona kwamaita imi muri kunzi mune vanhu 6 vari umu vagovana muArnold Farm 6 vanhu isu kuchinzi buda izvozvo makafenzeredzewaka imbwa mbudzi ikapinda momo mune mazimbwa anoruma imimi zvimwe zvamasiyawo kunze kwezvamauya nazvo panapa chi izvozvi zvese zvimombe ndo dzasara kukokuyo saka munoti mombe dzakawanda dzotokwana 10-11 munoti tichaenda kupi nadzo patichabuda pari zvino tichiti tiri kuenda kumwe kupi kwatichaendawo koivo vanhu vaimbogarawo kupi kuti vazouya nguva inei inga nguva yamai Mugabe iye amai vakanzi siyai vana vagare umomo tikati ii Mwari atinzwa baba vakanaka vauya pachigaro vati vana mumwe nomwe ngaagare paari nyika inovakwa nevene vayo takuivakaka nyika iye nhasi yaputsika nyika iye pari zvino tingati zvakukanganisai zvakadii upenyu hwenyu nemhuri yenyu zvatikanganisa izvezvi vana vachaendi kuchikoro
muri kuona kamwana kandinako aka do ndiri pano ndikabika kasadza kepano apa kanogutika kasiyana nekekumba kwangu kwandandiri pano parodi ndichionekwa nevanhu vese ivo vaya vese ivava zvinonakidza here hazvinakidza samurugeza kupi hatisi kugeza kusvika tazoona kuti tingaite sei tinogezera kupi tiri pano hapana mvura hapana tichaorawo tiri pano takangogara seizvozvo kuuya kwatakaita nezuro nhasi do hamene kuti tichabvawo rini kana tawanawo vanotibatsira kana vari amai ngavauye kuno vaone vana vavo vari pano vaone mhuri dzavo madzimai avo kuti ari kushungurudziwa pano pamazowe ningirira ramai Mugaberi tiri kushungurudziwa pachikoro pano patava korashiwa inge takafara wani tichiti tahwina nyika yedu nguva yehondo kanzi tabvisa vachena tava vatema kunhasi vatema takubvisa mafuti pekare takubvisana paminda yacho aiwa ngavatinzire tsitsi ipapo vana vangu inini vandakavasiya vangu vaenda kuchikoro makuseni 1 ari grade 3 2 ari ECDB mudiki wacho ane 3 years akangochemera kuteera mumwe wake nezuro ndairi ameno takafemerwa ne akaenda kukuresha saka izvezvizvi vana vakumuka vakangoenda kumba vakaona kufamba pasisina vanhu ndabva ndazotofona kumashure ndikaudza ivo vana musatye pane vavatorawo vana vatochengetwa kumanext saka kuko zvinozvi mombe mbudzi huku zvese zvasara hakuna chiriko zvasara zvese zvakangotenderera ipapa ndinoita plani ipo pandazoudzwa kunzi mangobatanidzirwa ndikabviswa zina notisi ndakutoshayiwa zoti ndoita zvipo vana vangu izvezvi vari kumba pana pandikagara ndo zvapari izvezvi zuva ringopisa nezuro ndakarira pano zvinhu zvangu zvakaparadzwa hapana chiripo pazvinhu se zvamuri kuona zvaita kukandwa pasi kubva murori vanhu tichivabvunza kuti kwaimimi muri kuparadza zvinhu zvangu zvamuri kuparadza munoti imimi munokinura dhoo muchipinda mumba mangu musina kukupai mvuma zvafamba sei zvikanzi isu tatumwa nemukuru wedu mukuru wenyu ndiani zvikanzi muhadhi ndiani zvikanzi anonzi Mafinyandira muhadhi ndiye atituma kuti tiite zvatiri kuita saka imimi zvokuti muswere muchitibvunza zvakawanda ine munoona sherifi wedu ari kupi ari uko inini kuti ndichadzokera uka ndichakwanisa zvinhu zvangu zvakaungana zviri panapa makore atagara pano nekushungurudzwa kwatiri kuitwa vana mwari isusu tiri kutambudzika handiziva kuti kuno vanofanira kudya zvovarefu zvovapfupi nekuti vakareba here isusu takundika tichamboziva kuti zviri kufamba sei takaya nezuro dane 2 days nezuro tikaya kuma 11 tikaswera pano tikarira pano uko zvino zvinanhasi tichiri panapa saka izvozvi zvinoratidza kuti imimi chichemo chenyu ndechekuti patiri panapa iye zvinoizvi ini chichemo changu ndechekuti hatikwanise here kuti tidzosere kugara kunzvimbo kwatigere makore atagara ikoko awandisa 25 years tiriko inini nhasi ndinonzi ndidzokere kumusha kwandinodzokera ndekupi guva rababa vangu riri munzvimbo mandakagara baba vangu akabva kwakabva 2000 kumusha kwandinodzokera ndekupi handina kwandinokwanisa kunga ndichidzokera ndikutotarisira kutoti imomo ndomanga ndichigara nekudawo kwokuti ndirazowana unonge uchizotsvaga zveapo neapo asi nemavhungirwo andaitwa izvezvi handina option handina kwandinotarisira kuti ndinokwanisa kunge ndichienda chikumbiro chenyu kune vakuru vangangonzwa tsitsi nezvamaitwa izvi ndezvekuti chii inini kwakuru ndaa ndichitongokumbirawo kuti kana vachindikwanisawo nekundibatsira nepfuma nekuti ndikwanise kudzosera vanhu ndakabirwa mari ndakaedza kusecha vanhu vakasecha vamwe vakandiudza kuti vasarawo ende havanozondipa mukana kuti ndiseche vekupedzisira rori rakangoya rikatenderera rakatoenda neapo mari ndakashayiwa ndakana mari yandakawana kana senda rori raitakura vanhu ranga rabva kupiroro rakangouya rakabviswa number plate vakanga vangorina hatina kuziva kuti rakabva kupi ranga rakangozara UDM mapurisa nesapoti pamwe chete nevanhu vairatidza kuti anenge angoriwo makorokoza zvavo noti vaita vakadambura paya kana vakanga vari padhuze vaida kuedza kubatsira kuti muridzi wapa hapo havana chakwanisa kuita nekuti panga pakatobatwa futi ndiani watikutaura naye wamukutaura naye anonzi aita Nyambudzi pamazuru tinotenda mai rekai titaure nevamwe kupedzera futa ndaa ndichida kutaura kuti inini handiziva here kuti tinobatsirika sei panapa pataiswa parodhi 1 2 vana tikangosiya vane mwoyo wekuchengeta vana vo vacho kana vakasvikirwa izvezvi hatiziva kuti vanovasiyawo pai kuti ndidzokere uko pano pacho ndopasiya nayo
kuti ndiende kwacho ikoko hakusi kuendeka izvezvi motikari yamapurisa yaenda ikoko nepfuti dzaenda kupi ikoko saka havasi kutoda kuona munhu ari kutenderera kunzvimbo ikoko hatiziva kuti vakazotiona isusu tisi vanhu vakapwanyira wawapwanyira wadzinga tinoitwa sei saka titokumbira rubatsiro kuti tigarewo zvakasununguka isusu kana tiri mari yenyika toenda hedu kunyika kwedu tiudzewo nyika yedu isu hatichaziva kwokugara isu Varutaura zvine basa manje. Aiwa haitoke. But havandidzinge manje. Vozi ndobva kumapolitician kwacho. Wakatisiwa tona takapodzera kuti tigare pana. Saka tichachine kugara pana akafana na mawaya kutibatsira miezi awa asi imimi wadziwa zvakanyanyisa zvinopfuura isusu tabva kuisiwa uko uya pano apa makasiwa nani panapa ndenakausiya muine vana kudai so asi tiri kuti isusuka Mani nguva yakadii muri ipo papuraziza pane mota yangakonza kukitaona zvakanaka tiri kuona panapa muri pamugwagwa maani mazuva mangani muri panapa nembatya dzenyedzi nhasi rino iri razuva rechipiri takauya panapa nezuro masikati zvakafamba sei kuti muzosvika kuzosiyiwa panapa nembatya dzenyemedzi inini ndo pandakazoti ndasvika ikoko ndichibva ndanzwa ndakufonerwa nevamwe wachitonditi iwe pamba pako pabhurekwa dho asi pane vanhu vari kutoburitsa zvinhu mumba neshopi iri panext pangu vari kutoburitsa zvinhu mushopi imomo nemushopi mangu inini ndoita zvekuweze saka waiburitsa zvinhu izvozvo wachiisa murori imomo papaine mapurisa masapoti zeta rapicha nemasapoti anga aripo ipapapo wachinge wakaexpota vanhu ivavo pane anga achizvinzi ndiye sherufi uya kubva kuhaikoti achiuya kuzonoti miririre vanhu ava vachipwanya zvinhu izvi kuitira kuti isu tibude munzvimbo umo matagara 25 years saka ini handina kukwanisa kuti nditaure navo nekuchikupa ndandaenda papaine kanhamba ndakazosvika kusvika ndichitoona vanhu vabuda ipapo rori richitonzi raenda kutara nezvinhu ndochifonera mumwe wangu wandandarodherwa zvinhu zvangu pamwe chete naye wemushopi yepanext pangu ndokuchibvunza kuti muri papi ndokuchindiudza kuti tiri patara pa10 off yekuenda kufamba ndo pataburutsiwa nezvinhu saka fambisai
ndobva ndakumbira imwe mota yairenda ikoko zveshuwa bva ndatouya kuno ndichibva ndasvika kunoko inini ndandine mari yandandasiya iri mumba pasi pemetresi yanga iri mukabhegi kadiki diki mamune 310 yanga irimo 310 iyo ndakangosvika ndichiona kachikwama kangu kakavhurika mukochiti pamwe neimwe $11 yanga iri mudrowa repushing tray ndakatoishaya yese mari iyoyo ndobva ndatongobvunza kuti hamuna kumbonawo mari iri kabhegi aka zvikanzi aiwa wandaibvunza ndeuyu muwakidzana wangu weshopu yepanext wangu aitonditi no zvinhu zvenyu zvangoburutsiwa apa handisati ndatopedza ndokutoona nditobvisa zvinhu kuti ndichiisa kurodhi kutoda kutoti ndizame kuunganidza zvinhu pasaidi kuitira kuti imwe rodhi ichauya isasangane nezvinhu zvedu tizongoziva kuti zvinhu izvi ngezvedu tiri 2 zvishuwa ndo pandakamubatsiridza bva ndazotoona metresi yakavhara kabhegi kangu kaikai kanga kaine mari ndokutoona hamusina mari asi zvimwe zvinhu zvese zvazvirimo zvakakwana zvazvirimo kushota kwemari iyo chete 310 iyo. Mhosva yamuri kuburitsirwa muArnold Farm ndeyekuti hanzi imimi hamuchakwanisi kunge muchigara munzvimbo umo mane waridzi wari kunzi ndo waridzi weimomo anova mwana waMuhadhi anonzi Mafinyadira Muhadhi kushaya kuzoziva kuti mwana waMuhadhi vice president here kana kuti asi isu tiri kutoti ndiye nechikonzero chekuti ane mamwe mapowers anoita achitotaura kuti hakuna kwamunoendesa nyaya dzenyu kunze kwekunge inini ndagona kusvika ikokoko kana ndikashaya kusvika ikoko ndichitaura kuti aiwa vanhu havasiyei kana ndikatofunga chero zvandafunga hamuna zvamunomboita kana kwamunoendesa nyaya dzenyu saka tiri kutotarisira kuti mwana wavo nechikonzero chekuti simba rainaro rakawandisa futi vanotongoita kufamba nadzo ngerekeni dzekupfurisa shiri vanotongofamba pese pavari vane futi saka zvinhu zvenyu hazvina kupwanyika here zvinhu zvangu zvakatopwanyika zvese ndizvo zvamuri kutoona zvese zvirapa zvimubhedha iyi maroom divider ese ayamuri kuona ese maroom divider yamuri kutoona asisina kana madhoa utoti mapushing tray kuti twamuri kutoona turiapo tutatu toto ndotwa ndaitogadzira nezuro makuseni ndichitongotuisa mukati ndamhanya kunomezha dhoero rei twese kuti kamuri kutoona kakatopwanyika kasindaitogadzira nezuro saka pakaipa baba tingati value yezvinhu zvenyu mawaluza 310 neimwe $11 imwe value yezvinhu zvenyu zvapwanyika tingati yakakura zvakadii value yezvinhu zvangu inini zvese ndichizvikakureta zvese zviripo kubva kune mapuranga angu ese akatyoka zvese mapuranga emubhedha nemakitchen nemaroom divider zvese zvinhu zvangu inini zvinogona kutokosta zvekuchoka ma1200 zvinhu zvese zvandaruza ipapo marwadziwa zvakadii baba ndarwadziwa zvekutoti kana zvoso ndikushaziva kuti ndiyo here nyika yatiri kunzi tiwake iri kunzi inowakwa nevene wayo tichiri wene wenyika here kana kuti taama alien handichazvinzwisisa izvo zvototi zveso mupfungwa mangu ndatobhagadi izvo kumira kwandakaita panapa ndatadza kutodya pa2 days dzese dzandiri panapa wana warisara kumba wanga vaenda kuchikoro inini ndandatoyo kubasa ndazotoita kutotera kuno zvototi kana ndizive kuti wana wari pai izvezvi handisi kutoziva kuti wana wari pai saka panapa muri kudyei panapa muri kubika icho panapa here zvakamira izvezvi iso chekutobika chacho hapatorina because zvinhu zvacho zvakasanganiswa isi pezvo zvakaita chibage chamuri kuona chakati bvumu rodhi umo nehupfu miriwo hatina pekuti tiwane mari yacho iyoyo yekuti tikwanise kunge tichitenga chikafu ndo yacho yakabva yabiwa handiri mukuona saka apa hatina kana chatinotombotarisira kuti chatinogona kudii nhasi makuseni anaya patoriwo newerori yemahewu anga achitodhirivhara mahewu ake apa atonzwa tsitsi angomira pamakuseni anaya ndiatotipawo 2 mapocket emahewu vangoti shiyanai shiyanai ndo atatongonwa chete mahewu yatangoita na 2 tumahewu tumasacheti tudikite tema10 cents te ndotwa atatongonwa chete kuseni kuno kuiko saka ipapa vakadzi vane vana vese vari kurarawo futi panapa tiri kutongorara tese ipapapa takangokata pese ipapapa pamuri kuona ipapapa pese pamuri kuona pakakutsugudziwa pese apa kutongorara vakadzi wana baba izvo takasangana wanatezvara warora wana vadiki zvese ipapa takangorara tingori pamwe chete papa uchaenda kupe parodhi panapa pane mbiri yekumboti panomboita zvekurobhya vanhu paarea panapa saka zvinoti tiri kutotya zvisingaiti patiri panapa chichemo chenyu ndechei kuvakuru chichemo chedu isusu tiri kuti kana tiri wana weZimbabwe isusu hazvigoni here kuti tigare patiri nekuti isusu tinonzwa mukuru wedu achitaura kuti nyika inowakwa nevene wayo uye munhu pawagara pa5 years hauchagone kubviswa ipapo papako handiti saka isusu nhasi richazoshamisa chii kuti isusu tiri wana wemuno munyika tiri kuvhota tiri kuita sei zvemusangano zvese tinoita asi taakubviswa chinzi apa panogarwa neava imi mangokodzere kugara ipapo why vamwe vane vachiti hamuna lease agreement rekugara ipapo aiwa konga watipoka isusu pamakore atagara isusu vanongotipoka isusu toita sei
toenderera mberi nekugara. Kana pane zvimwewo zvimaprojekti zvinori kuitwa ipapo vanongotisimudzirawo, ndokusimudzira nabairi kwewana wemunyika imwe chete, ndokuti kanyika iri kuvakwa nevene. Saka kana zvakudai so isusu hatichisina kana direction baba. Zita ndiani mukurongo? Inini ndinoitwa Nisbet Chimbetete. Tinotenda maita nyinyi kutaura nesu pano pa Chibanda Media nepaSly Media TV. Aiwa, ndinokutenda inini. Tinoita kuti nenzeve dzenyu nemashoko enyu achasvika kuvakuru vako. Ndinotokumbirawo mutibatsiro zvototi izvozvi, so tireta kutotya kutoti patakatogara panapa takananikwa chero nguva kana zvinhu tichigona kumbobviswa uko tichiunzwa panapa tinogona kungofungiwa kana umwe. Saka takutokumbirawo wemuno munyika yeZimbabwe, please tibatsire iwo. Kana wemudzimwe nyika tibatsirewo dambudziko riri muno munyika muno mutaneta munyika matakagara tizivi kuti mune chikoshwa chakanyatsakita sei chinonzi chinoda kudyiwa nevamwe vari kufirst family. Isusuwo vamwe tiripo tichitadza kunzi tichidye chii chakanyanya kukosha. Taona muchiita unge muchipopotedzana nemupostori akapfeka helmet. Mamanzi chii? Mupostori uyu ari kutaura kuti hanzi imimi sudurukai pamakagara apa muende mukati kumiti ukoko musuduruke mudhuze nemurodhi. Ndo patati chimuti no, isu hatigoni kusuduruka tichienda kumiti uko, tinorumwa nenyoka, tinoita sei? Nekuti iyo zvozvo patiri panapa takasiyiwa newanhu wemutemo, ndo wakatisiya pano. Polisi yanga iripo, iwo wacho wanga richinzi sherifu wacho anga aripo, newanhu wake wanga vauya nawo wachiita basa rekutakura zvinhu zvedu. Wakaona kuti panapa ndo pakakodzera, patati chigara hakuna kukodzera kuti tigareko, panapa ndo pakakodzera kuti tigare. Ari murodhi muno. Saka isusu hatisina kumwe kwatichagona kutsvaga nekuda kwenyama dzedu, nekuti tinogona kutsvaga pasingakodzeri. Patasiyiwa nemutemo ipapo ndipo patakuchigara, nekuti isusu hatichisina kana direction. Saka iyo iyi nzira iyo ndo yatakutoteera, yatapuwawo nevemutemo kuti tigare pano. Aiwa, takunzwa here kaitiwa nemukana wekutaura nevamwe. Aiwa. Ari kuoneka ndizvo? Amai takuona iyi muchiratidza kuti mune shungu, zvichiratidza kuti hamuzi kufara nekuiswa kwamakaitwa pano mugwagwa weMazoe panapa tiri pedyo nechikoro chaMai Mugabe. Makauya sei panapa? Panapa takaunzwa nemapurisa. Vakagara vataurirawo vanhu kuti tikuya tichikuchitai. Muzati munhu haigona kugara akachengeta zvinhu zvake kuzati ndinoenda kuno. Vazhinji havana mari. Mari dzaimba mao dzakabiwa. Vaitorerwa mari, vamwe vanhu vaitorerwa matirauzi, vamwe vaitorerwa zvinhu zvakatoti wandei. Saka isusu kuya kwataita panapa takaiswa nemapurisa ndo vakatisiya panapa. Tine makore tirimo munzvimbo. Makagara mukubva 25 years kubva 2000 ndopatakauyamo. Iri sango richityisa, tikatema tikagadzira minda yedu zvakanaka. Hatina kana kuti takasvika tichiwana muine munhu anga arimo. Zvakanzi uendei kuivhu kuvanhu, tikauya kaisusu tikagarawo munzvimbo iyoyo. Ini goto rangu izvo zvatiwa nevana vatatu vandakayanekarisa tikiti, asi nhasi ndaapano paroti. Midziyo yese yatutwa yese ndaunganidzwa pano panzira panapa. Kokuenda handina kokuti ndiende. Pandakabva kumusha kwekwe kune munhu, inini varume vangu vakatofaka kokuti ndichaenda ndinoenda kupi kwandinonogara kwandinonovakirwa ndinonovakirwa nani. Asi nhasi ndakutirwa pano paroti. Vane vachitika dzokerai kwamakabva musati mauya paanofamu. Ndakabva kumusha inini kuedza uko. Ndiri kuenda rini, ndakabva 2000 inini. Ndiri kunodzoka pana ani ikoko. Hapana munhu iri panzvimbo pangu. Handichazivawo ipapo. Inini ndine mombe, ndine mbudzi, ndine zvipfuyo, huku, matoki. Hazvipo izvozvi panapa pandira. Zvavava zvinani. Zvasara imomo. Vari kuti usadzokereko. Toita sei? Imi pfungwa yenyu yezvezvi isusu tauya vatoro venhau, pfungwa yenyu nezvichemo zvenyu ndezvekuti muitirwe sei? Vakati ujoka kuenda vakati batsira isi nzvimbo yedu ndiyatiri kuda takagara iyi. Vadi kungotidzorera munzvimbo yatanga tiriyo nokuti kwatichaendeswa kwacho hakuna. Kwavakaendesa vanhu hakuna nzvimbo. Vanhu vari kurohoko. Vachidzoka futi voenda kupi vanhu toenda kupi? Saka makabvunza here kuti komombe dzedu zvamungotakura midziyo yemumba, komombe dzedu makabvunza? Sekundiona kwakaita ini handini midziyo yangu yatutwa izvo. Handikutorambidzwa kudzokera imomo. Handichaziva ndozvitora sei. Polisi yaenda izvozvo. Ndinozvitora sei, ndosaka ndoda kubatsirwa pakuti tinotora sei zvinhu zvedu, isisi toenda kupi? Ndiri kupanza ndokutaura namai ani? Mai Chipenyu. Musati manzi chibudai makambopuhwa here yambiro yekunzi budai muno purazi rakatengwa nemumwe munhu kana kuti chibudai muno pane zvaakuda kuitwa muno? Makamboudzwa mashoko iwayo? Zvakataurwa chete tichingonzwa kunzi tikuendeswa kwatikuendeswa, muchaendeswa kwamunonoiswa ndizvo. Asi hakuna kubuda kako kuendeswa kwako. Hakuna nzvimbo. Saka vanga vasati nezuro kwanguya nemarori. Vanhu vakutotakurwa vasipo vari kumagadheni vari kupi midziyo yakatutwa ichiuya panapa.
handisipo kana anotsvaga mombe kuseri asi ndakadzoka kuona pamba hapasina samune mombe ngani dzasara mukati 8 ko zvimwe zvipfuyo zvasara mbudzi dziripo 7 dzese mbudzi huku dzacho handingoverenga kuti ndingaziva kuti dzingani pakutakurwa kwamakaita zvinhu zvenyu hazvina kupwanyika here zvakatopwanyika muchawani pane zvikutooneka handikone kutsanangurira kuti chaisaimo zvakapwanyika zvinhu kuti zvaikandwa kana taakuzvitaura marasikirwa nezvinhu zvinokosta mari yakaita sei handikwanise kuziva sezvemari yezvinhu ndakatengawo kari kare kai handichaziva kuti mari chakamira sei but vachiona vanofanira kunifananidza nezvinhu zvavachatenga kuti zvaitawo mari dai kwava kuri kuti vakuru vari kukunzwai muri kuti chii mashoko enyu kwavari ndikuchaziva vakuru vacho manje ameno kuti ipapo ndopanditadza kuziva ndoziva vakuru vapi nekuti tikutoshungurudzwa ndovati vakuru vari kutishungurudza kaisi saka ndoziva vapi vandichagedza kutaurira nyaya idzi handisi kuvaziva manje vakuru vacho daenda ndaziva kuti vakuru vacho ndevapi vanoonekwa tovaona toti ko imi muri kuonawo zvinhu zvikuitika zvakanaka zvino handichaziva vakuru vacho ndevapi ya tiri kupanzwa regai tione mukana wokutaura nevamwe asi kana pane zvimwe zviri pamwoyo penyu makasununguka kuti mutaure takangokumbira kubatsirwawo vanhu vamwe tatambura munzvimbo iyi tatambura tine makore tatambura munzvimbo iyi dai vagona kungotibatsirawo ezvino mune zvipfuyo ndo zvinhu zvandakutochema tinozvitora sei havachatida mapurisa ari kuuya izvo zvimotoenda toita sei aiwa tapanzwa regai matoko atiri kutora aya anosvikawo kuvatungamiri kuti vaona ndo zviri kuitika kumazowe paarnold farm kuti mugonzikora v1 v1 panjiri zvese ndinoda makashatirwa handiti chitemo chata ndichokuti muzimbabwe hatina chedu ukunzandaura timaforena chada kukumbira kubva kumusoro kwatidzoreka timamosken kwatidzore kumosken kana kumalawi kana kuamerica wagara watonge nyika yawo handiti maelection ari kuuya wanenge vachida isisi vanenge vaiti mayuthi mayemuchi ushandire nyika toshanda nyika paitika zvakadai tabva kushandira nyika after that kuzodai chatoita chii chatenge tichita chii kana ndimiwo sine chitika chii chatiri kugadzira chii chiri kugadzirwa chii apo right inini ndine 29 years handiti ndakaya muno inini ndine 4 years handitika ndakadzidza muno ndakapedza ifofo yangu ndaita zvandinoitawo handiti but now ndiona zvakadai sezvi pakaipa takarwa hondo yagresi yakapfuura handiti yange yakadai yagresi yanga yakamira sei toda kuedza yagresi itomboti yauya nemwe mutoo yagresi yacha ukungosingapindwi pamira panenge pane bhomu apa panenge pane bhomu panenge vane masoja nepolisi pakombo napa panenge pane sapoti zvese vakanangana nearnold farm vaitotowaonekwa chitopinda no kune mota akupindwe kugemu kunogara mhuka kugare vanhu kufamba kuti uye kutara kunotaitira nemusango musango igore riri kugara muchiri kuranga it's 2017 but 2016 2017 kusvika pakazobuda vamwe vavekachina zvichunguruzwa asi panguva iyo makakwanisa kunzi garai zvenyu kwange kuri tokoti chingori chibhuru chekungotiwo nematiri hatina kwatingaendi handitika ite zvamaita se zvamafunga sisi hatina kwaita se but kaa muchingofunga kuti nhasi mukungura tingofiramo chingotiurai tese tingofira chi handiti but zvakapfuura nhasi unoti anewawa handitika izvo zvari bhisi wari kupwanya right now wari kupwanya tomhangana kupi uku polisi iri kuku sapoti iri kuku tomhangana tochemera kupi zvatino varombo hatina chatinacho hatitererwe tomhangana kupi hanzi murombo zvionere tiri chipiki iri pasando chakarohwa nesando chakabhenda chinorohwawo kuchiita se tokatambuda kurova tudzike chi patiri kuda ndozvatiri kuita chichemo chenyu chatingaenda nacho isisi vatorere nhawo chekuti mite tikuona muri pamugwagwa ane vana mbatya dzakapwanyika chichemo chatinacho isisuka chekuti kune vamwe
wane moyo munyoro wane moyo kubereka handiti vari muhurumende vamwe tinoziva kuti havazi wese vanokwanisa kutibatsira vatibatsirawo kupfuridza nematanho nyaya dzedu dzisarashirwe pasi kudai tifambwe nebumbiro nyaya remutemo ndochichemo chatina chikuru ndochichemo chatinacho chikuru kuti nyaya dzedu tinadzo nyaya dzakaenda kumatare kwamwe izvozvo vamwe wakapikira pasina wakapikira ma3 months mujeri munhu adzitesi pasi waenza waida kuningira munhu waigireda kuti waise waya dzavo vamwe anambe wakatopika anasi wakatopika mujeri handiti munhu ari over 50 years kupika 3 months asi kupikira pasina but dziri nyaya dzekungoti kukretiwa nyaya yekuti kwane kuti tingorwadzira kwane rese chikwanise kubva kusvika tisvike panhasi kudai ndiani wangu ndachitaura naye ini ndetwa Wellington koma Wellington tinoinda sokukumbira kwamaita kuti pana achapindira pachichemo chenyu chamataura ndinotenda daira chekuti denga ratinzwawo baba tiri kuona muri panapa mune court order yamakabata ine case number HC 2513/17 iri kurevei muchitsanangura kune vanhu vari kuona pachibanda media yezvinezvi? court order tikabatwa panapa yanga 2015 vakauya Mai Mugabe vachida kutora patigero, so takazoita mukana wekuenda kudaro takamirwa nema-human rights pamugere pano vanhu pa-Arnold Farm patikapinda 2000 saka iye vakauya tane 17 years tane 18 years tagara ipano so tamukana wekuenda kudaro nyaya yakaenda kuhigh court yakanonzi vanhu vonga vadzokera pavanga vari kusvika panguva ile yatiri kutaura iyi tiri panapa. Ndiri kuona kuti tsamba yakanyorwa kuti yakadhindwa musi wa2 October 2024 zvichireva kuti igore rakapera i1 year 1 month nasono zviri kurevei izvi kuti makapuhwa kunzi garai asi mushure megore rimwe chete kubva manzi chibudai sezvatiri kuona panapa? Vauya ana Muhadha infact vanga vasati vauya takaenda isu kuhigh court tida kunoverifya kuti order yedu ichiri valid so hataoni tasvikako vavati order yenyu tiri valid haivi yakadi yakacancelewa neanything kunze kwezvakanyorwa apa kana zvatozazikiswa ndokuti inge yadi yakancelwa saka hakuna chati changozasiswa kusvika iko zvino imimi ndaona makabata bepa iri ende iri bepa iri riri kutaurawo kuti muri vanhu vakabatana pamwe chete muchienda kuhigh court sevanhu vari kugara muArnold Farm muchiona kuti kodzero dzenyu dzirespectwa dzekuti muri kugara pa kubva 2000 saka pakazouya here bepa nevekwaMuhadha vamuri kutaura ivo vachikutaurirai kuti muri kuevictwa nekuda kwokuti high court of Zimbabwe yati ibvai pano hamuna kukodzera paapani? Vakauya vachitaura kuti panapa hamufanira kugara pamba ini ndindatouya paMuhadha ivavo so kuti vatiratidze tsamba yavo havana kutiratidza vazoya nemapepa emaeviction avo zvinofanira pane 3 weeks ago ndopa tikaona pane chakanamirwa chiita sechi yakaita seoffer letter pakati pechi ichitaura kuti ndivo vaamugari vaitwa takatibvunza kuti right ko zvamatimi ndimi vaamugari isi tine 26 years tichigara pano tichifamba kumaofisi tichida kuti tiwane matsamba tiri kuwashaiwa imi mazaiwana onuchi grounds hapana kupindurika ipapo abvanzi ipapo pandoda vanhu velenzi handikwanisa kupapindura hatichitarisai maburitsirwa amakaitwa right inini nezuro ndakafuma ndichienda kuconcession kuteerera mutemo vanhu verural council vakauya last week vachiti vanhu munofanira kuti muteerere minde yamurikudii yamurikurima ndakabuda kusendeseni ndakananga kuconcession ndakatoteerera muteero wangu ndiri kuconcession ndatopedza kuteera ndopandikunzwa kuti midziyo yenyu yatakurwa taiswa kutara ndakati nani bvanzi nevanhu vabva kuhigh court vachititi vaMuhammad ndakati ndavambomira kuita izvozvo because pandikagara ipa ndinoti neorder yakatondigarisa ipapo zvokutoti
hatigone kuwirirana kuti imwe order inouya pamusoro peimwe order chirudzi. Saka asi ndakatongoona zvinhu zvatopwanyiwa zvatoiswa kuno. Mapwanyiro zvinhu zvakawanda zvakadii? Apane masofa aingokandwa akapwanywa, ne2 plate yegasi yakapwanywa, netv yakapwanywa, netv yakapwanywa, zvakawanda zvakatopwanywa, ndine karedhiyo kakakura so ndakabva ndatokashaya musoro wacho. Mando ndakaedza kubvundunura kutsvaga kandikatenga $30 karedhiyo nechaja kuti ipapo yakangofana senenhingi yonochengeta moto dzatinofamba nadzo dziri. Saka ndakati kwashaya zvese izvo zvakadii. Mama nedzimba ngani mukati? Pamune 2 rooms yanga yakaiswa marata yakaplastiwa. Samabva kukonzecheri maona zvinhu zvaapana makambonidongorera here kwanoti kutungamira? Ndakatongosvika ndakatovatera vanhu ivavo ndakavaratidza order iyoyi. Vakati order iyi haina chainobatsira panapa ende tiri kutoita zvatiri kuita. Ngati varumeka zvamuri kuita izvi hazvitenderwi nemutemo nokuti order iuye pamusoro peimwe order isati yazadzikiswa. Saka ndapedza kuvataura kuti hapana imwe order inoenda pamusoro peimwe order vakapfuurira mberi vakapfuurira mberi vachiti imi kana mauta mundotenda kudaro panapa hatinokwanisa tichatokwanisa kubatsira navo. Pane here pamakambotseketudza kuti mugone kunge muchitaura namuhadhi wacho kana kuti nemarepresentatives ake kuti mugone kunge muchitaura, nekuti vekunhingirikini vekudeputy sheriff havana chavanogona kuteerera kana mapurisa anenge angopiwa instruction. Imimi kuti muratidzane matsamba aya makambowana mukana iwoyo nemuridzi wenzvimbo? Musoro wacho hatina kuwana mukana. Ndakatomboedza kuvakumbira kuti ndipewo nhamba dzamuhadhi nditaure naye, vakati hatina nguva iyoyo kuti tikupei nhamba dzake. Imi chamunogona kungoenda kudare chete tosangana kudaro ndo chatogona kubatsirai nacho. Saka kuti ndiwane mukana kuti ndionesana namuhadhi wacho hatina kudi kuonesana kusvikana nhasi. Tamboona muchiita hurukuro nemapostori anga ari apo, vanga mamuchitaurana kuti kudini kuti vamwe taona vachipopotedzana nemapostori iwayo, zvakamira semamuchitoronga mapostori ayo vanga vachitovakumbirwa nemapolitics kuti vakumbirwa motikari kuti vabvise vanhu panapa vanovaisa hameno kumuswe wenheko iri kupera hameno kuna tadarika concession vachiitira kuti mai munangagwa vachadarika pano mangwana havasida kuona pano vanhu. Inofanira inga instruction yatopiwa mapolitical leaders kuti clear vanhu vari paground ipapo because mai vanofanira kudarika pasina vanhu. Saka iye mupostori anga achitokumbirwa sinzi vanomuziva kuti nditransport ane mota dzake. Saka ini ndazomutaura kuti isusu hapana kunge kwatinoenda, nzvimbo yedu yokugara tinayo kuArnold Farm. Vanhu vacho vauya ivavo ngavatsvagirwa vaendese kwacho kwamuda kuendesa vanhu ivavo, because munhu wane haangakwanisa kuaffecta vanhu 26 families. Ichimumisa iko kwamudaisa 26 families dzakuti dzamaaffecta panguva ino. Chikumbiro chenyu kune maauthorities anokwanisa kunge achikubatsirai nekuti tsamba iyi imi makanga maendesa kucourt Minister of Lands and Rural Settlement ndianga ari first respondent wenyu, mukakumbira futi Commissioner General of Police ndianga ari second respondent wenyu. Pamakaenda muna October pakazopiwa judgment musi wa2 October 2024 zvekare mamuna Minister of Home Affairs ndo vanhu makanga maisa marespondent ivo. Chikumbiro chenyu kune vanhu ava nekuti judgment yakapiwa vanhu ava vese vachiziva ndizvo. Saka chikumbiro chedu isusu tiri kuti isusu muArnold Farm kana kuri kuti inyika mabenefit enyika tinotendera kuti tibve imomo since takapinda 2000, asi kana ari mapersonal zvokutoti uyu anonzi munhu ari kubva paimba yekutungamirira wenyika, izvozvo hazvigamuchirwa nomutemo weZimbabwe. Asi kana nyika yaidentify kuti pane zviri kuda kucherwa imomo kana zviri kuda kuitwa for the benefit of the country, yes tinofanira kumuva, kwete kuti chimuti auya hanzi ndiye ari kugara. Asi ndagara 26 years ndisina kupiwa tsamba, chimuti azouya akupiwa tsamba. Tiri kuti isu mutemo ngautedzwe sezvauya, because kare kuva Mugabe vachiri pautungamiriri pambezwa mutemo kuti munhu agara 5 years ari panzvimbo hafanira kudi kubviswa ipapo. Handizoti wakazoitwa sei, isu hatizivi, nokuti vanongoti vakaisa mutemo voamenda vosuta kwavari kuda, izvozvo hazvisi rule of law. Tikuti Zimbabwe yedu ngaitongwe noutongo hwejekerere. Nokuti patikaenda kumunda takatonzi vanhu endai kumunda
munorura nzvimbo yenyu isitakauya 2000 ivo vanhu iva vauya nhasi ndo vaitodududza kunorwisa varunguti vabuye mupurazi. Nhasi isu tachenesa raground pakurimika netractor pamba nemiti yakadai seiyo uri kuona imwe yangatode pamba singaoneki. Nhasi tachenesa pane 26 years vanhu vakutongopuwa kunzi chiende unogara nokuti uri mwana woutungamirira. Tikatonga nyika tichidaro hatidi hakuna kwatinoenda. Nokuti zvakuchirawo kuti paipo vanenge vachiti nyika inovakwa nemwene wayo vanenge vachitonyeba. Nokuti inini ndagobora minda uko vakuchiti vanhu vavo ndovachiuya vachidyawo uchino mukaka. Takatasa nhasi uno vaisa zvinhu zvangu parodi panapa. Mombe dzangu dziriko, mbudzi dzangu dziriko, handika. Saka kana vachindisumudza panapa izvo zvese zvasara vada kuti zvitedzerwe. Pano mutemo wateedzerwa here apa. Nokuti kana isu takati mutemo uri kuteedzera, mutemo haurevo kutoti kana uri president mutemo haukubata, unofanira kukubata. Ndokuti tiri kutonga chii? Kana patyorwa mutemo nevatungamiriri ndapatongo sezvazviri. Saka chikumbiro changu ndechekuti isusu muZimbabwe munomu ndapungoitwa utongi hwechekerere. Kana chimuti aripo otongwa zvakaringana naye, chimusoro otongwa zvakaringana pasingasarudzwa buda mumba maani. Ndo zvatiri kukumbirisa izvozvo. Inini zita yangu ndonzi Leonard Mukore. Leonard Mukore. Alright. Tinotenda zvikuru nekuti wanisa mukana wekuti titaure nemi. Tinoimba kuti zvatatora nhasi zvichakubatsirai kuti munge muchidzorerwa kana kuti muchiendeswa pakanaka. Kulafuti chimwe chandachida kuti ndiwedzere. Wedzera izvo. Tiri kuwedzera ndichiti inini paipo vanenge vachiti zero tolerance corruption. Vanenge vachinyepa. Wozi kana vakati zero tolerance National Central iri kuita uhoro hwakanyanyisa. Nokuti kana iwo uchiti vanhu vagara 26 years opa mumwe munhu haisi uhoro iroro. Isusu maonero atiri kuita tine chitoti yatova corruption. Kuti inini ndakagara ipapo ndichifambira maofisi time and again tsvaga matsamba ekuti ndigare. Kozongonzi nhasi mumwe munhu atouya ini ndagara 26 years akutonzi iwo otsambai. Handi corruption. Indiri kuoreka pachena kuti corruption. Saka izvozvo tikuti isusu hazvifanira kudi kuitwa saizvozvo. Ngatingoita spade kana iri spade ndingaindodzi spade. Foshoro inzi foshoro. Zvomira zvakadaro. Saka tiri kukumbira pamutungamiri wedu wenyika vaMnangagwa ndavacherechedza nawo muArnold Farm. Kupedzwa kwenhau yomuArnold Farm kutongo alokita vanhu kupa pamatsamba muArnold Farm ndikoti vakuru vasaramba vachimuzenzera purasi iroro. Nokuti wese agara pachigaro anoda Arnold Farm. Wese agara pachigaro anoda Arnold Farm. Saka kutipedza nhau iyo isusu hatisi kuti isusu kutopinda kwatikaita muArnold Farm 2000 takatosvika padestination yeMunda. Asi utungamiriri unopa matsamba ndosiri kuda kutipa uchitsvaga kuti anofanira kugara ipapo ndiani. Saka ndiri kukumbira vaMnangagwa vachengetedze Arnold Farm tipuwe matsamba tiri imomo tisina kwatinodi. Kana pane vanhu vasina pokurima ngavatsvagirwe kudi isu pedu pokurima tinapo. Chasara itsamba chetu kuti ndive ownership yeipapo. Saka ndo chikumbiro chatinacho. Ndapanzwa. Thank you so much. Tinotenda.